Hello Zimbabwe, this is Kudzai Lucina Matura, your host today at Saint TV. Today I am in Budiriro 5 with a young lady called Tanatswa Muronzi. She's a young lady with a rare skin condition called xeroderma pigmentosum. We are here to know and to identify the symptoms and how it was diagnosed. Tanatswa, wakadi yako? Tiripo makadiyo. Aiwa, isusu tinofara. Ungakwanise kutitsanangurirawo here neruzhinji rwese rweZimbabwe ringade kunzwisisa pamusoro pako kuti iwewe unonzani uyezve condition yauinayo iyi yakamira sei uyezve inotichwa sei? Makadii mhuri yeZimbabwe. Inini ndinonzi Tanatswa Muronzi. Ndine makore 19 ekuberekwa. Ndine skin condition inonzi xeroderma pigmentosum. It's rare here in Zimbabwe. Vanhu vazhinji havazive nezvayo. Alright, watsanangura pekuti vanhu vazhinji havazive nezvayo. Ungakwanise kutibatsirawo here kuti iwewe saTanatswa oro samai vako nababa vako vakakwanisa kuiziva sei condition iyi? Okay, vakakwanisa kuziva nezve skin condition iyi ndine 3 months in 2004. Ndopavakaenda kwadokta kuParenyatwa vakanoudzwa kuti skin condition yandinayo hairapike but ine mamanejerwo ainofanirwa kuitwa. Alright, zvakaita sechii? Makanzi munofanira kuita sei? Ungakwanisa kuvatsanangurira kuti vanyatsonzwisisa uye vadzidzere pamusoro nezvayo? Okay, skin yangu ndakanzi ndinofanira kuimaneja ndichipfeka malong sleeves nekupfeka mahats, kuzora masunscreens, kuavoida zuva, even the light. Ndo zvandoziya zvizhinji. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, sezvamuri kungonzwa, maconditions aakapiwa ndeyekuti haafanire kugara pazuva uyezve anofanira kugara akapfeka heti yake. Sezvamunoona imimi kuti already tiri pamumvuri. Tanatswa, ungatitsananguriro here kuti sezvauri izvi ndinonzwisisa kuti unorarama pakati pevanhu. Vanhu vari kukutora sei uye vanhu vari kukugamuchira here? Semaonero angu, vanhu vanondigamuchira vakandigamuchira sezvandiri mafamily members, but taakutarisa kunze in the community zvinotinetsei because ivo sekutaura kwatiri kuita they are not aware of this condition. Vanotofunga kuti maybe ndakatsva. Alright, mhuri yeZimbabwe, ndiri kuona muri kungozvinzwirawo zviri kutsanangurwa nemwana kuti vazhinji havainzwisise condition iyi kuti inoita nezvei uye inofamba sei. Saka Tanatswa, iwewe ungade kuudza oro kukurudzira chii mhuri yeZimbabwe kuti vanzwisise maringe nethis condition xeroderma pigmentosus? Chandinongoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti isusu tiri vana vane XP, iyo xeroderma pigmentosum, takangofanana nevamwe vana vasina any condition yavanenge vanayo. Sezvo inini ndine 19 years, izvozvi ndakatomirira kuenda kuUniversity of Zimbabwe. Ndakapuhwa program ye-risk reduction and disaster management, meaning kuti ndinotokwanisa kudzidza, ndinokwanisa kuenda kuchikoro necondition yandinayo, ndinotokwanisa kurarama mucommunity ndichiita sezvinongoita vamwe vana vese. Aiwa, aya mashoko akanaka atanzwa tose kwatiri ikoko. Regedzai ndingodzidzisa mumwe munhu ari out there kuti let's appreciate these people. They are also human beings just like any other human being on this earth. So let's hear more and learn more and appreciate them all. Thank you very much. You are live on Saint TV. Subscribe, like us, and follow us.